neshamwari pamusoro yemufundisi. Tinongopada kutenda nekuti unganira nekuti kuta kwamaita tichirangarira mai vedu Edina Gururi. Sekuona pamberi penyu ndini Gotwe Tendai Gururi, ndio mukoma sisi wangu wakuru mai Gururi, mai wazukuru wangu watatu. Tinashe tawana nakavyo nonesa kutaura pamusoro peupenyu hwamai nemaminutes mashoma zvavakatiitira zvihombe. Chipo chikuru chavakaita kutibara nekutichengeta nababa Arnold Gururi, vachitiratidza gwara rakanaka kubvira tiri vana vadiki tichienda kuchechi Sunday school, vachitimutsa tichigezeswa tichienda kuSunday school kusvika tave vanhu vakuru kudai. Haisi nyore kukudza mwana, ndosaka chinzi mugoni wepwerende asi naye nekuda kwaJesu nekunamata kwaita amai vangu, munhu aifarira kunamata, saka taigara tichinamata vachidzidzisa zvinhu zvakanaka. Paunongonzwa kuti wauda kuneta kuchienda kuchikoro, aiti mwanangu muka uende kuchikoro, hauzive zvemangwana. Saka sisi wangu avo nenisusu vakatidzidzisa mama wangu, ungati kunzwa kwamaita kuti mai Gururi munhu aifarira zveutsanana. Vakatidzidzisa kubvira tiri kugrade 1 kusvika tipedze chikoro, kusvika masisi wangu aroorwa. Inino vakaitawo mhuri yavo, inino ndakapedza chikoro ndakaroora ndakaitawo mhuri yavo, kungoti vana vangu havapo nenguva vasara kunechirimo vari kunyora maexamination. Vadzimai havasungwa zvakanaka, ndosaka vasiri pana. Vanongokumbira uregero kuti ndosaka musungona vasiri pana. Asi chikuru chatakadzidza pana mai kudanana semhuri, ndosaka muri kuona takamira panapa. Ndebvu dzava kutochembera asi ndinokoramba chingodana nehanzvadzi yangu, saka ndinokukurudzira vazukuru vangu vari kwavo. Tapiwa Tinashe atawanda zvatiri kuita izvi ngasagumire panapa, toda kuzviona kwamuri wose vazukuru makadaro mune mafadza kuuya nasekuru Gururi nemashoka atenda. Noda kutenda vataura vakamirira mwana mwanakomana kuenda ino masoko zvinoti akienda pana achataura akamirira tete, achataura akamirira tete. Kunobva kwanyanyisa asi maivhai vangu vasingataurise, vangu vachitaura havo zvepasi pasi. Saka toda kukutendai nemhuri yese yekwasekuru ndokwagurure vose. Tandikuda kutaura kuti vana vai nehanzvadzi
Amen, iyoyo. Vana baba venyu vasariwa, ndiwo vana baba venyu vasara. Amen. Baba namai venyu wakaita sei, wakaenda asi waripo. Ivo vana baba venyu iwavo nana mai venyu iwavo vanokudai zvikuru. Saka tiri kuti rambai muine lingi nawo muchitaudzana. Ndo mashoko andati ndingosiyawo kune wazukuru wangu. Ndoti maita baba. Mashoko enyu akanaka kunyaradza. Takuenderera pamberi nepurogiramu yedu tichada kusimudza anotaura akamirira Muroora. Kana aripo achataura akamirira Muroora. Kana pasina unoda muzukuru wekwaGuduri anotaura akamirira Zvikuru. Kana pasina Muroora wataura wese iwawo. Takuenda paMukuasha. Waroora kawadaidzika. Mukuasha sunga. Wataura kwa mama. Ataura